kudzidziswa vabereki nemi mose vana vechikoro tongokuitirewo netembo dzedu. Tatenda. Huku musorante wa baba zvavariva vemba muchochororo. Mutsipate wa baba mureza wava musongosongo. Musanate wa baba zvavariva mbiri yemba yavo. Diti ndera baba ivo nyakuzvirova diti pamba pavo. Chikanga mahama ipai baba mwenewe hama. Chigara matoto ipai baba chinodura kwakabva vana. Chidya ndi baba vangadanangwa nani baba vevana. Papiro mukasapa baba ndiani uchapambarira vana. Mukati mehuku mukati mepao zviya ndemababa. Chihururu idura ipai mwene waro dura ndera baba. Mwoyo hurumende yomuviri yemba ndi baba ipai baba. Chiropa ndezvakavanzika zvomumba mababa chinopiwa baba. Ura idyai kana vasiya ipfuma yaivo baba. Shoka idyai nomumwe musi zivai nyakushuzha ivo baba. Gumbo mashodandiro rinodyiwa vadzosa ivo baba. Mvura imwai kuguta kwenyu kuri muna ivo baba. Nashe vedu vamadyira. Ndatenda. Chiveso kai vaira gumbo vana vamusana akomana vanogona vana ava akomana. Tinotenda nachitombotasa ndati ndichanomboti vauye vambodzidzisawo masabhuku kuchingamidza mambo achitaura nemutumba waniti. Asi panyama apa ndatozoona kuti nyama yese ndeyababa. Madzimai mazvinzwa here uku? Chidya ndechababa, chigara matoto ndechababa. Kana makupakura uko nhasi toda kuona zvachinja. Aiwa tinotenda vana vedu ava vachinyatsoti nditendere zvakare ticherechedze our director of ceremonies vari pano baba wahuvaya. Allow me also to acknowledge mhuri yekwachiveso nedzimba dzavo dzose, Headman vedu vataunganira kugadza zuva ranhasi naamai tinokucherechedzai. Member of Parliament for Bindura South constituency Honorable Matangira in absentia, but ndaziviswa kuti amai vari pano. Would like to acknowledge you also. Mamwe member of Parliament vari pano, I'm told Honorable Member of Parliament for Bindura North constituency Honorable K. Musani is represented. Nditendere zvakare ndicherechedze vakafamba navo from the office of the Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Madam Farai Fenyere vari pano. Ndinoda kucherechedza zvakanyanya mambo wedu wenzvimbo ino vari zvakare Mashonaland Central Provincial Council of Chiefs member Baba Vamusana vari pano. Ndoda kucherechedza uvepo wamambo vedu munombindura district Chief Chipadze vari pano nemamwe madzishe aningadai ndisina kuona. Nditendere zvakare to acknowledge other traditional leaders vari pano. Ndikuona masabhuku edu ese aripo and other headmen vari pano. In absentia, allow me to acknowledge Minister of Local Government National Office inotungamirirwa kubazi rezvemadzishe na Chief Director vachikoro.
district heads, provincial and district heads of government ministries, departments and agencies vari pano. Taona DDC edu vachitizivisa vose vanga vari pano. Our district and provincial sales chiefs, our JOC members who are here, we acknowledge you and appreciate you. District development coordinator vedu vachifuwa, tinokucherechedzai nehofisi yenyu yose. Titendere zvakare kucherechedza ofisi yelocal government at provincial level inotungamirirwa nababa vamazingaizo vari pano. We acknowledge and appreciate what you are doing. The chairperson of Bindura Rural District Council, Alderman Tafirenyika, na councillor wedu wenzvimbo ino, councillor Gutsa, na mamwe makouncillor ose ari pano. We acknowledge and appreciate your presence. Bindura Rural District Council CEO Vakapondoro vari pano, tinokucherechedzai. Headmaster vedu vatitendera kuti tiite mutambo wedu pano, baba vamatiza, and your staff members, my teachers also are pano, would like to acknowledge and thank you. Minister of Religion Fundisi vedu, Father Kunze vari pano, ne vamwe vanamufundisi vedu vari pano, tinokucherechedzai and we appreciate your presence. The media vanotitorera nhau vari pano, we also acknowledge you. Vana vechikoro, ladies and gentlemen, nevagari vose vemuno munzvimbo yaHeadman Chiveso namambo Musana. Sekutaurwa kwazvaitwa na DDC vedu vachifuwa, zita ndinoitwa Stole Blessing. Ndakamirira Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, baba wamagomo. Saka kutumwa kwakanakira chinhu 1. Unongoita sekutumwa kwawaita. Sezvambotaurwa naChief Musana, mashoko andichatura pano andatumwa naona minister, muchaona kuti mazhinji acho ataurika, panga pachiitwa mapoem, panga pachipuhwa nhoroondo nepano zvose zvanga zvichiitikwa. So I'm just here to emphasize what other previous speakers and the actors have said earlier. It gives me great pleasure and honor to join you today on this important and historic occasion, marking the official installation of Headman Chiveso under Chief Musana here in Bindura district. This ceremony is a significant milestone for the Chiveso community as they officially receive their substantive headmen who will guide the people in matters of culture, community development, peace, and social cohesion. Traditional leadership remains an important pillar in our governance system, particularly in rural communities where our customs, values, and heritage continue to shape the community life and identity. Headman Chiveso's headmanship falls under the jurisdiction of Chief Musana and traces its lineage directly from the Musana family line. The Chiveso people share the same term, Gumbo, and the same name, Chidau Mukuvapasi, with Chief Musana, reflecting their common ancestry and traditional ties. The headmanship remains a respected traditional house within the Musana lineage and has no claim to the chieftainship. Geographically, the area lies to the northwest of Musana communal lands and shares boundaries with the area under Chief Masembura. The headmanship comprises of 3 houses, namely Majgira, Shamu, Gore Raza. Historically, succession to the headmanship has been as follows: Shamu Chiveso, Yani Majgira, Zindora, Chasi Shamu, Kimpton, Nyaush, and Watch Chiveso. The incoming headman, Ms.
Tafirenyika Chasi comes from the Shamu house, I think it has been mentioned. He was born on the 23rd of December 1970 and attended his primary education at Chiveso before proceeding to Murembo Secondary School here in Bindura. He later worked for several companies in Harare and South Africa and is now based in his home area where he is engaged in successful farming activities. Headman Tafirenyika Chasi is married to Wadzanai Mugwagwa and together they are blessed with 4 children. Ladies and gentlemen, the government of Zimbabwe attaches great importance to the role played by traditional leaders in maintaining peace, promoting development, and preserving our cultural identity. Headmen and village heads are custodians of our traditions, our land and communities. They serve as the important link between government and the people at grassroots. In this regard, I would like to commend the Chiveso family and Chief Inmusana for conducting the succession process peacefully and in unity. Such harmony demonstrates maturity, respect for tradition, and commitment to preserving the dignity and integrity of traditional leadership institutions. As Headman Chiveso assumes office today, government expects him to execute his duties with honesty, fairness, humility, and dedication. Traditional leadership is servant leadership. A headman must always listen to the concerns of his people and ensure that justice is administered fairly and without fear or favor. To our dear headmen, as you discharge your duties, you are urged to always be guided by the Traditional Leaders Act, Chapter 29.17, and other relevant governing traditional leadership acts. You are also expected to work closely with Chief Inmusana, and we implore you again to support him in the administration of traditional affairs within your jurisdiction. One of the key responsibilities of traditional leaders is safeguarding communal land and ensuring proper land use practices within their jurisdiction. Communities must follow proper procedures in land allocation and settlement. It is therefore important it's also important to preserve grazing land, water sources, and sacred cultural sites for the benefit of future generations. To Headman Chiveso again, you are further encouraged to work closely with village heads under your jurisdiction and maintain strong cooperation with government departments, your local authority, and other development partners. Through unity and collaboration, development initiatives can successfully be implemented for the benefit of the community. As traditional leaders, you form an integral part of the local governance system and should therefore work hand in hand with local councillors and the rural district council in advancing socio-economic development. This is in line with Vision 2030 and under the Second Republic, which seeks to ensure that no one and no place is left behind. Government looks forward to witnessing continued peace, unity, and development within the Chiveso
area through active community participation and cooperation among all stakeholders. As I conclude, allow me therefore to congratulate Headman Chiveso on his official installation. May you lead your people with wisdom, integrity, humility, and dedication. I also urge the community to support and respect their traditional leader for the betterment and development of the entire Chiveso area. Once again, congratulations, Headman Chiveso. I thank you. Kwa Headman Chiveso vachipiwa wachiapo nezvavanoshanda nazvo mukutonga. So tasvika pakaoma. Hanzi hatichaona majournalisti. Vanhu vanoda zvinhu hamuchaoni. Alright, munoita muchivhura nzira kuti vamwe vaone. Zvanzi takainamatira nyaya iyoyi ndofunga chifu ambotaura kuti DDC nguva yanga yareba murume uyu asati agara panyanga dzacho. Zvakuitwa. Mambo vakupiwa watch na guest of honor vedu kuti vapfekedze Headman murureburitsa. Zvaitire zvakanaka. Fine. Nekuda kwekuti tiri kurekoda live zvikuitika song iko zvino Headman vedu vakupiwa bumbiro remutemo ndoyavanotonga nayo vachiteedzera mitemo yehurumende. Saka vapiwa gwaro ravo reTradititional Leaders Act. Hatizomberere maoko. Saka vachipiwa muri kuti Traditional Leaders Act zvese zvinenge zvichiitwa naHeadman vachitonga zvinenge zvichibuda mugwaro irori. Ndozvamurikutsanangura. Traditional Leaders Act yedu chapter 29.17 ine maprovisions ainawo kuti chakati chinofamba chakadai, chakati chinofamba chakadai. So Headman vedu ndozvavanenge vachiteedza religiously, havabude mairi. So ndo matongero avanenge vachiita vari pasi pamambo. Maoko. Tinotenda amakamera swedai kumashure mbichana guest of honor yedu akure nemunhu wava vasati vapedza navanditi. Iko zvinova kutorwa mapicha guest of honor vedu amai nababa madyira. Zvadadirisa izvi. Magrey, magreen, mablack, mabase. Pakaipa. Masia check. Check, hey. Check. Mkuru ane vanhu vake mhani uyu. Mavaverenga vangani. Aiwa, ijelasiro. Wakomana. Hey. Kana asina sutu ndisabuku. Pakaipa. Masabuku ari kubva asiya zvipo nokuti mambo anopiwa chouviri.
Madhira mune zvinhu zvenyu man. So masabhuku tauda kuti mufome chiseko motorwa picture yatinozonamirira kumaofisi kwedu. Endai kuseri kwa Headman. Kuseri kwa Headman ndokwamunotorwa mogadzira formation. Fambai ana sabhuku. DJ sai pasi chimwe takadaro. Ava ngavaende kuseri kwevamwe. Sankara. Isso. Hakuna fantasi. Sikwenda kwa tuzeme. Msako ngochika maya. Ndaona pale zvimwe nezvimwe. Right, rekaitidzwa kuti apa ndiana. Headman mashaya mombe. Varku. Aha. Varikutenda one chipo chavo. Chemadhora akati wandei. Vaimamira padhuze na Headman Chiveso motorwawo picture kuti zvibude tinotenda masvita enyu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastry nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured.